Moroi shamwari dzangu. Welcome kunguva yerubatsiro TV. Nzvimbo yako yekunyaradzwa, rubatsiro uye hope. Nhasi tichataura nezvekubata kushushikana kwepfungwa uye nzira dzinokubatsira kunyaradza pfungwa dzako uye kuwana mufaro mukati meupenyu hwako hwezuva nezuva. Gara zvakanaka, bata mwoyo uye tichatanga rwendo rwedu. Shamwari dzangu, upenyu hwezuva nezuva hunogona kuunza kushushikana uye kuputsa hope dzedu. Unonzwa kusagadzikana, kushaya simba uye dzimwe nguva kushaya tariro. Nhasi tichadzidza nzira 5 dzinokubatsira kubata kushushikana kwepfungwa uye kuwana mufaro mukati meupenyu. Nzira yekutanga ndeyekudzidza kufema zvakadzikama uye zvishoma nezvishoma. Kufema zvine mwero kunoderedza kushushikana uye kunovandudza pfungwa dzako zvichiita kuti unzwe wakadzikama. Nzira yechipiri ndeyekuita kuzorora uye meditation kwezvimaminitsi zvishoma. Izvi zvinobatsira kugadzirisa pfungwa dzako uye kudzorera simba remuviri. Nzira yechitatu ndeyekuita exercise kana kufamba-famba kunze kwemazuva ese. Muviri unoshanda zvakanaka, unoderedza kushushikana uye unowedzera mufaro. Nzira yechina ndeyekunyora pasi manzwiro ako uye zvinhu zvinokunetsa. Izvi zvinoburitsa pfungwa dzisina kusimba uye zvinokupa zororo mupfungwa. Nzira yechishanu ndeyekushandisa nguva nevanhu vaunovimba navo kana kutsvaga support group. Kutaurirana kunopa zororo mupfungwa uye kunobatsira kuderedza kushushikana. Shamwari dzangu, izvi ndizvo nzira 5 dzinokubatsira kubata kushushikana kwepfungwa uye kuwana mufaro mukati meupenyu. Gara wakasimba, bata mwoyo uye hope dzako dzinodzoka. Nguva yako yerubatsiro yasvika. Ndokutendai nekuteerera nguva yerubatsiro TV. Subscribe kuti uwane guidance, solution nguva dzose. Gara wakasimba uye rangarira pfungwa dzako dzinogona kuwana runyararo uye mufaro zvichidzoka.